Comrade Bumshogeza patiri kuona panguva ino yekuti aiwa mukomana uyo ari kukonzeresa vakomana veThe Ruling Party achivapa ma-sleepless nights. Vakomana ve2030 aiwa vana Mudha Ncube aiwa netop leadership yavo. Panguva ino tichipinda panapa indo BBC vanobuda vachipa an update pamusoro aiwa pewelfare newellbeing yaComrade Geza. Sana pina masvika mudanyarwa panapa ndopai vandoti bosubscribe like out on the bell icon. Timida paindo pake vakomana veBBC mudanyara achiti update from Geza. Comrade Bombshell Runes Geza is informing the nation not to worry about his safety. I'm safe. People should be ready for Arab Spring kind of shutdown. Very soon, release a press briefing Geza. Thomas Konobuda Panapa, Patukunoti Geza, Arga Panapa Chuzan, Wakomana, don't worry, I'm safe. And number 2, Panapa Tukunza, a shutdown, Yaruga Torajit, Arab Spring kind of shutdown. And yes, Zoti Arab Spring shutdown, Yakabunas. Kumira sei but vakomana Geza vachiuya panapa kutaura mashoko avo anyasoratidza kuti aiwa they are uniting aiwa sezvakamboitika panguva inoi and their attack aiwa yavari kuuya nayo panguva inoi aiwa vanhu vachatozonyatso kuzongobhilivha zvazongosvika vachazongozvionera paground. Panapa mashoko anouya achipiwa neupdate nevakomana veBBC Zimbabwe zvatiri kuona kuti panguva inoi aiwa the political environment munyika yeZimbabwe isisiri stable nevakomana vanenge vachiuya panapa vachiuya vachitaura mashoko anonyatso kutaona kuti nyangwe nemacitizens vanyatsokuona kuti apa hapana chavo but just watch and see voona kuti aiwa vakomana vachapedzerana sei. Inoda kuti kuri kuoneka kunzi makey players vakomana vari muthe same party ende vakomana vaimbowirirana kubva kumashure. Tudze mafungiro enyu noti kudii pamusoro pechitiko chiona aiwa mawar fighters veterans vachidzoka vachida kurestore aiwa order munyika. Tudze mafungiro enyu pina comment section medu, subscribe or like, don't turn on the bell icon.